Kusangana zvekare kwatiri kuita paClean TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako, usakangana kusubscribe hatibhadharise mahara. Ukomenda, ulike, ushare. Toramba tichidzoka tichikupai ma-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Muri yeZimbabwe nhasi ndauya ndine nyaya iri kutenderera, nyaya iri kutrenda, inova nyaya ye-way forward yabudiswa naadvocate Nelson Chamisa, avo vanova leader the strongest opposition in Zimbabwe. So panapa chaita kuti vabudise this way forward inyaya yekuti vanhu vanga vari kungotaura zvakawanda, makazoita sei, zvakazodii paya maingoti sadak this sadak that, but nhasi pazobudikira imwe rumors pari kunzi ZANU-PF yasenda delegation yayo kuBotswana kunosangana nesadak secretariat kuGaborone handiti. So panapa manje vanhu vari kungotaura vainga vari kutaura zvakasiyana-siyana kuti saka what's the way forward, and the way forward ndobva yauya zvikanzi naadvocate Nelson Chamisa, truth in government. Where we are going, Zimbabwe shall work and function on the basis of truth and nothing else. The entire government, the president's office, our public officials and public institutions like ZBC shall work on truth alone and nothing else. No lies, no propaganda or falsehood, zero hate, new malice beyond the government of truth. #for everyone. Ndo zvabudwa zvichitaurwa naadvocate Nelson Chamisa. Mukanyatsoteeresa message yavo vanga vachitotaura vari kutaura kuti our public officials, our president's office kureva kuti panapa vatoredi kuti vatoningirina, because anomuona zvinhu zvazvo zvakutaka kufambirana manje pakunzi ZANU-PF yasenda delegation kuBotswana kuGaborone. Ava kubudikirawo neway forward yavo vachitanga kutaura kuti aiwa kumberi uku tichange takadai so, ZBC yedu ichazodai so. Mazoona way forward kureva kuti plan B iripo according to him nezvatiri kuona zvavanyora pana. But manje aisingopera yakadaro nyaya, because pane umwe munhu atry futi kuadvisa advocate Nelson Chamisa panapa paFacebook pavo akanyora kuti my advice to advocate Nelson Chamisa is ZANU-PF is not going to get in any dialogue with you. You have missed the opportunity kudara. Now you need to focus on forming a new party. You need to fire all useless advisors around you. Start now preparing for 2028 coming elections. Ndo manyorwo aitwa nomumwe munhu achitaurawo kuti aiwa tanga imwe bato chinchichi, because mumwe munhu asisina kana hope ari kupawo advice. Hatisi kuziva kuti kana ari kupa advice kudai so kuti munhu anosapota triple C here, because kana iwe uri follow munhu uchiteera munhu, it's obvious unenge uchingoteera leader, follow my leader ndiye anenge achileader achienda, but iwewe hamene kuti why is it uri kuzobudikira uchida kupa advice leader wako. Hanzi ndakambozviona kana kuti mwana wecrash onzi ari kuadvisa teacher wake kuti manyorero kuti handwriting paboard akadhakwa. Asi ndakambozviona izvozvo, but hamene vanhu vanenge vachizviitawo vanoziva state, ende vanhu vanenge vachiclaima kuti masupporters eCitizen Coalition for Change. Muri yeZimbabwe ndo nyaya ndanayo nhasi ndakakubatira pachannel yenyu yeClean TV. So kana uchingotanga kusvika pana pari first time yako, usakangana kusubscribe hatibhadharise mahara. Ukomenda, ulike, ushare. Toramba tichidzoka tichikupai ma-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. See you.